Samunoita manje ka munofanira kupinda vanhu 2 kumberi. Munofanira kupinda vanhu mutrailer. Vabatsirei vari wana vakwanise vega. Ya vabatsirei. Okay. Blanket laisa right. And it's right. Then ku create a space yekuti vanhu vanachafamba nawo. Andipana kupinda motikari ndiri kufamba nawo. Yeah. Ndingokumbira kuti mise zvinhu zvangu mu try kusiya munongosiya isuti yangu. Iri gumbezi rangu sa driver unokotsera uri paroad. Isai kubreak. Iri gumbezi rangu rotonda karoho nechando ndiri paroad. Watu wagaro zvakanaka. Gumbezi rangu isaiwo nechekumberi. Things zvakwana. Vanokwanisa kugara. Guys, it's the Christmas day, but we are repatriating the late team on way to Zimbabwe, to Kwabora. Takasvika nezuro late midnight. So yeah, I know some of you are celebrating that it's a Christmas day. You're spending time with your family members, brothers and sisters. But to this family, it's actually sad, yes. So, mukomana akashaika ku South Africa. Mumbondiregerero nyaya yemask, guys. I don't have a mask. Ndinayo but iri kure. I know kune hama dza Onwell. I want to mention few names. My Bradley, but ku UK. I've been communicating with her since in Dawaya. It's also an update. My Bradley kuti takusimuka takwenda ku Warren Park, from Warren Park takubva taenda kumusha straight. So it's really challenging, guys. It is a Christmas, but this family is mourning. Ndakasvika nesuro after struggling many hours at the border, guys. You guys, you are aware of Bait Bridge, how it is at the moment. But Mwari akasongondinzwirawo nyasha. It was not really kune vanhu vakatotadza. Some of the family members that were driving behind me, who were supposed to attend the funeral, havana kutokwanisa kuproceed. They went back because inyaya yepaborder. So ndakakwanisa kufambawo nebhodhi ndakakrosawo ndasvika now. I don't have a Christmas, guys. I thought I would spend time with my parents, my mother, my father, uncles, and I said Sekuru, but in Dobasarachona. So I'll give you an update later on. Thank you very much.